man iwe. Iza utsanane. Gasa maoko 20 seconds. Mountain music. Dinobviro taure chokwadi. Iwe isava Choga. Never komana vekwamzviti. Inzwa skiri ndanga zvikanzi ndikati. Whoa. Zvikanzi ndikati. Yala nation. Eyo Tman. Wow. Corona nindapfuma kagore rino wandionesa ndondondo. Ndapedza 21 days. Tumwe 2 weeks wakandivharira no. Covid kanipera kandoda kumbozvitengera zondondo. Vakomana ndodawo zondondo chidone chikara chenyama ngondogondo. Paunopera ndendawonda korona wandizvinda undiporonga. Madhiri edu ese uri kuondonga kufamba pasi rese uchiporonga. Wapesanisa hama neshamwari vekukwata rohwa nenzara shamwari. Homwe dzedu hadzichina mari yekunzwirana titsaiwa Germany. Korona ini ndabvuma kagore rino wandionesa ndondondo. Ndapedza 21 days tumwe 2 weeks wakandivharira no. Covid kanipera kandoda kumbozvitengera zondondo. Vakomana ndodawo zondondo chidone chikara chenyama ngondogondo. Yawaita wati kwedure zano wabvumburudza wedu kani utano. Zvinovimba nevanhu tikochoto takungorya mavhejinge changsauto. Takapfeka makisi nesanitizer zvimasasika muraunzi taminimiza. Tikakuzhinyira iwe unoyenderera ini ndingobviro reketa kuti chipera. Korona ini ndabvuma kagore rino wandionesa ndondondo. Ndapedza 21 days tumwe 2 weeks wakandivharira no. Covid kanipera kandoda kumbozvitengera zondondo. Vakomana ndodawo zondondo chidone chikara chenyama ngondogondo. Paunopera ndendawonda korona wandizvinda undiporonga. Madhiri edu ese uri kuondonga kufamba pasi rese uchiporonga. Wapesanisa hama neshamwari vekukwata rohwa nenzara shamwari. Homwe dzedu hadzichina mari yekunzwirana titsaiwa Germany. Korona ini ndabvuma kagore rino wandionesa ndondondo. Ndapedza 21 days tumwe 2 weeks wakandivharira no. Covid kanipera kandoda kumbozvitengera zondondo. Vakomana ndodawo zondondo chidone chikara chenyama ngondogondo. Yawaita wati kwedure zano wabvumburudza wedu kani utano. Zvinovimba nevanhu tikochoto takungorya mavhejinge changsauto. Takapfeka makisi nesanitizer zvimasasika muraunzi taminimiza. Tikakuzhinyira iwe unoyenderera ini ndingobviro reketa kuti chipera. Korona ini ndabvuma kagore rino wandionesa ndondondo. Ndapedza 21 days tumwe 2 weeks wakandivharira no. Covid kanipera kandoda kumbozvitengera zondondo. Vakomana ndodawo zondondo chidone chikara chenyama ngondogondo.